Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi kwachazobuda pachena kuti vanhu vese vari kuteedzera ZANU-PF vachifollowa Chabangu vachipedza kuti TSHABANGU asi vachifollowa Chabangu vasinyazobuda pachena kuti aiwa vanhu ava hapana kwavari kuenda nekuti chokwadi munhu wese muZimbabwe anochida, munhu wese muZimbabwe anoziva chokwadi chiri kuitika munyika yedu yeZimbabwe achiti aiwa vanhu ava vanokara vane umbimbidoka. Saka muri yeZimbabwe sataendera mberi nokukurudzira chibva wasubscribe wolika wotina on the bell icon nombochona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka tiri kuona kuti pane munhu anouya paTwitter hendo onyora kuti I feel pity for young MPs and councillors siding with the non-existent CCC Indian structure led by Chabangu, destroying your future because of very few RTGs and coupons. Everyone in Zimbabwe knows who is the leader of CCC is. Because of greed, these MPs act like they don't know. Leave President NACHAMISA at your own peril. Saka tikuona kuti ari kunyatsokufunga kuti aiwa chokwadi chese tinochiziva muZimbabwe kuti president weCCC ndiva NACHAMISA uye NACHAMISA ndiye akabata CCC. Saka aya maMPs ari nemaCouncillors ari kunyepedzera kudzukaira vachida kungonopiwa makupunzi nemari kuZANU-PF pati ina Chabangu vachipedzera kunge sevasiri kuziva aiwa vanhu ava vatori neconfusion nekuti kungorongokara kwavo maRTGs avari kungopiwa nekuda ngoita confusion isina basa. Saka vanhu vakaona vanopindura pameseji iyi mumwe achingoti on point kuti wanyatsoexplaina chokwadi. Mumwe achiti they are not siding with anyone, they are focusing on their pockets, they are hungry and your praises and chants won't feed their families. You make the mistake of thinking that they are there to represent you. No, they are there for themselves. Akuti aiwa vanhu ava vari kuenda kuna Chabangu vangouya vakangopinda mupati kuti vangoguta chete chavo, vaingoda ngowana basa, vaida ngowana mari chete, ngoti mapockets avo angozara mari. Kana vangokwanisa ngobvisa nzara kufamily kwavo vangowane mari zvavo zvatovanakira, whether vari kuTSHABANGU kana kuZANU-PF nechokwadi chirikuburitswa nemunhu. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi. Aiwa tiudze kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi, pinda mucomment section medu motiudza muchisubscribe kulika notina on the bell icon. Rambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.